aiwa vanhu vopopota kuti idi Mnangagwa aiwa ochingopa zvake Chivhayo kuti vachikwanise kunyasa kuluta maresources sengoluta kwawakangoita aiwa panhau yeGwanda issue yesolar aiwa ndo zvangoti aiwa panapa paStarlink zvatongofanana atongova 6 na 9 inyaya yekuti zvangosiyana kuti hakusisiri kumagetsi yangova kutelecommunication. Sana pina mashoko atogwa nevanhu ndoti bva wasubscribe ulike wotina on the bell icon ndoti monyoka muchinzi Chivhayo grabs Starlink tender. ZANU-PF apologist convicted fraudster and controversial businessman Wycliffe Chivhayo has been awarded a tender to provide Starlink internet services. President Emerson Mnangagwa on Saturday announced that he had approved the licensing of Starlink by Potras to provide advanced internet and related digital processing services in Zimbabwe. He said the service will be run by Potras' sole and exclusive local partner, IMC Communications, and Chivhayo owns this company. One of the strategic pillars that anchor the Second Republic's developmental agenda under Vision 2030 is innovation, science and technology. Saka ndo reason yavari kuwanda nayo vachiti aiwa tichiembracea nhau aiwa yedevelopment aiwa mutechnology and science and innovation. Starlink ndo inova the main application yeinnovation yavari kuita, asi tazoona kuti aiwa vanoipinza kuti company inooniwa na the controversial anonzi ari convicted kana kuti munhu anoba kana kuti ari muusungwa kana kuti a fraudster, munhu anozikamwa aiwa nekuluta anonzi Wycliffe Chivhayo ndiye akapiwa the tender. Saka amene munozvionawo sei, munozvitora sei kuti mutungamiri wenyika anopa munhu wakadaro that tender. Chimbotudzai mafungiro enyu aiwa pinai comment section medu, musaka no subscribe kulike channel on the bell icon.